tichifimembuka zino takatitaba twakudaro takasuba tasumba ndo vataiswa mutongo saka tasa kutongo takaenda mukoti tikandotongwa 21 years ndiwo mwe wangu zino tatongwa 21 years kudaro takaenda mutongo taenda mutongo chitiko chekutanga chandakaona ndiri mutongo ndakaona mutumwa Paulo mazwe weAfrica auya nemabishop ese eAfrica naposa tisheshi mukati mbesero mandairara ndakaona mabishop akaita raini mukati mbesero muyamo vakabata chipo dzavo izi asi mutumwa Paulo mazwe weAfrica vanga ari kumashure kwavo akamira sakomanda mabishop vakatanga kusimudza chipo ziya asi taisa kuzinze kuti mukati mechipo maibuda muti ndimiro mukuru waiyo wekuti hira semhepo remugungwa ndakatanga kuona mabhishopi asoeta adikitira ndakaona magemenzi ese anyakatika nedikita ndakaramba ndakatarisa kudaro ndobvana namutumwa Paulo mazve ari kumasure akamira mabhishopi echiita basa kudaro zvino ndakazoti muna 2012 ndokubva ndarwara rashi yakabuda mumuromo ndabuda muromo ndakaenda kundadhimitwa ndiri mutirongo kudaro ndadhimitwa ndakaenda dokta wanga akandarisa ndobva anyora pakati handina kuziva kuti dokta zvaakanyora izvi zvazuva nokukosha kudaro pamberi pangu ndakazoti 2013 ndakaenda kundorota ndaona mutumwa Paulo mazwe weAfrica auya zvikanzi ko unochemei ndikati ndinoda kuenda kuva murando wamwari zvikazi uchaenda manje manje ndi 2011 iyoyo zvikazi uchaenda manje manje zvikazi uchaenda zvino zvino zvadaro ndakaramba ndichinamata kudaro asi pandainamata nevamwe vangu vandainamata navo vari mutirongo kudaro vamwe vakanga vakutondisira vakutondipa mabhuku echechi echiti mabhuku echechi anoda kugara nemunhu une makore akawanda mujeri kwete vana makore mashoma vanozobuda nemabhuku veitiza nemabhuku vachibuda navo asi vana vhakari musapingurawa sevanhu vane makore akawanda mujeri ndo vanofanira kuti vagare nemabhuku saka nechemwoyo ndakati ah varume ava avazere kuti kuna mwari wakatuma Paulo mazwe weAfrica zvavanotaura ndezvendiri kuzwa munzee dzangu nemuzvangu ndakarara murando wamwari kushauya sekutaura kwaakaita pana 2013 ndakarara ndikati murando wamwari ndereke ndakumba zvikazi uri kuenda manje manje pana 2013 ipapo muna December ndakarara kudaro ndakaroda kuti ndakarara ndikati murando wamwari ndakati ndirikuenda kumba zvikazi uri kuenda manje manje zvikazi uri kuenda zvino zvino zvazizi uri kuenda zvino zvino ndakaenda takazokuti aministi musi wa 5 March 2014 saka ndakati shoko iyara rakataura murando wamwari wokuti uri kuenda zvino zvino ndikati hazvazoitika musi wa 5 March aministi iyara ndobva yaita aministi yaita yakatora vanhu vashomashoma ini ndobva ndasara ndikati zvino murando wamwari zvandasara zvino ndoita sei ndokuti shoko riyara akataura pandiro chiti uri kuenda zvino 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 ndizvo here ndakanamata kudaro mukoma ndobva ambuya kondibvisira kuti ndisapingura ndobva auya negrosari auya negrosari kuti tidye paya ndakapawo vamwe dzimbashamwari dzangu vamwe akati iwe unotambisa grosari iri uchipa vanhu vese vese unongoona kwauri kuenda nejerere ndikati vakomana ini ndinoenda zvino zvino zvechi zvekuti ndirikuenda kuezvi pane murando wamwari wakatumwa najesu zvikazi unongoona kuti uri papi ndikati ndiri kuzona ndiri mutirongo zvikazi unoti uri kuenda zvino zvino unenge wakuenda sei ndikati murando wamwari uriko wakatumwa najesu Paulo mazwe weAfrica ndiye uchauya kuzondibwira zvikazi kuti wadaro kani kuti murando waye Paulo mazwe wako auya usiku kuzokuvhomora nekuti panapa patiri apapapa ausi kupaona ndakaona musi wa aministi yapfuura yapfuura kudaro tatokamana nezvazvo musi wa 1 April ndobva ndaona murando wamwari Paulo mazwe weAfrica auya zvikazi wakati uri ndikaenda kumba ndikati hongu murando wamwari zvikazi chienda asi usazotadzazve ndikati ndinotenda nokudzidziswa.
for 21 years ndakanda gara mutorongo 2 years 8 months zvakashamisa vandu vazhinji musoro wan wakavhara musoro wan pakati murandu wamari chienda kumba chienda asi usasitadha zve musoro 2 ndopatakazozwa kuti vese vakanyorwa na dr pana 2012 murikudiwa na dr inini handina kumbozvikosesa nokuti ndakati pamwe ndezvezvimbo zvakutoitika handina minisita yakauya ere zvikatopfuura pamwe iporiji rekuda rwavanhu rinosumbuka vavanhu zvikazi itai laini muvhetwe ndobva tavhetwa tichaenda kulaini kudaro ndakazva vanhu vakuti ko iwe sei mazisa ako atienda kulaini ndikati ndimi muri kutozvoona mazisa angu vaita vachiti vakachena akanga achena zvekuchena zviya ndasvika pana dzokuti akati ko iwe mazisa ako akachena sei ndikati handisi kutomboziva chiremba zvaitika kudaro zvakazi dzokai apa takati 180 ndobva tadzoka sikati dzokai futi mazisa angu akaramba akachena kudaro ndobva dokta angoti fambaite echingoti heta ndobva pasara vanhu 60 ndakazozwa musi wa 3 zvikazi teererai mazita apa mazita anga avhetwa zvikazi wazwa zita rake otora nhumbi dzake oenda kureception obva aenda kumba ndakabva ndazve zita rangu riri pekutanga kutisorongoti musapingura kubudikidza nekutuma mari baakaita muranda wake poro mazvo africa ndakapedza 2 years 8